please. Tichingowapa nezvo zvimwe totora munhu iye wabva kuna zvakadaro. Aiwa zviti. Haana kupindira. Wapindira nokuti wasvika manje ko isu takavata pano. Akuudzai kuti asvika izvozvi ndiani? Tamuona zvachisvika. Wasvika makuseni. Kupi? Haana Ko isu takaita 3 days tiri pano. Haasi kuinda kwamunoinda. Ndokwatiri koko madhoni baba handisamai munokana pano futi pachipa munogona ngopuwa mubhedha wokuvata. Movata. Simukai muinde kunogara mutsetse. Kugona chiremba kana chiremba musina kumuona. Unenge wakabatikana. Kana kutoti mukati momo vanhu varimo vacho vanenge vachitosevhiwa. Simukai muinde. Vana sekuuya. Waita mwana. Zvinoita rambai muchiuya. Makavate piko. Ndikuti kupiko mwana. Unambani? Namba 2 kuya. Kumadzimai aya anobika uko. Ndokwatakavata ndatobva namama kuti hanzi takavata kumadzimai anobika uko. Kwaanobikira uko ndokwatakatosvikawo tikangoona pokudipo. Saka makaona chokudya. Takangowana wakati yakapora yatakangotengeserwa. Kutengesa? Inotengeswa paroti? Iti yacho yakakatonhora. Handina kutombomwa tii inopisha. Chainzi hafu chacho yaiva kota. Zvino ndongozwa kuti sadza ratona ndakatowanika ratopera ndichibva kuteto kuti ndakatowanika ratopera. Ameno mai munoona imi muri kuona here kuti vanoda kundipa chikafu? Saka zvokwate zvino zvamu. Andachoko momwe. Momwe? Maone andazvita. Havana here maandaijewa madzara kadai muvetu weyu. Vachazviziva izvozvo. Vanoti munotumwa nevana. Vanoti munotumirwa nevana. Vanhu vakuru ndovanotozviziva vane mari. Mari vanotumirwa. Ndinotogara siye muchipatara kubva kusora zvino ndiri munomo ndichingotambura ndakatoti regai ndiuye ndakauya nemandi ndizvo here mukadzi wangu ndakauya nemandi handiri ndakauya nemandi nanhasi tinonga muno nhasi ratova zuva rechitatu tiri muno Dokta wacho pane wambozveva kuda nhasi zvinoita asi kati zvakaoma iyezvizvi ndinongova nemwana ikaka kachira ikaka ndokandakanguvata nako ndakangogara apa utunga neutunga kana jira kwapasina asi takangogara muno izvezvi zvinongonzi garai neamogara munerere chiremba wacho unauya nguva nekachira muri nanesu mwana kuvata ndichingofumba mosquito kudai usiku hwese apo maski apo hamuna kupfeka maski kadzirama maski azvima maski chete ndozvaari kuda chete hapana kana zvimwe zvokubatsira havana kana basa nazvo maski chete ndeyavari kungoda vari kuda maski ukaona koiwa tinogona kutuka une pamuromo watakutuka unotuka Anyway, ngode maski wakazvabhakura inotengwe inongopuwa vanhu mare regai vave kukumbirawo kuti tipinde kuna dhokota nokuti ivo varikuratidza kuti vakutomwa madhiringi vari kusera saka vaida kuti timbavakumbirawo kuti sajeni todawo kupinda mana dhokota tokumbirawo mukuteedzera malaini remuchikwidza mamaski kusvika kunina uyo haana maski zvapfeke maski pano vanokumbira dokta ane munhu zvandareva wani kune munhu unoda kupinda muri vangati nemunhu imomo imogoriwa papo kubva makuseni kuda kuti mune munhu nangu akaita 2 hours mune munhu imamo vanhu vachibuda aiwa kubva zuro asina basa imi manonoka
Munopinda dai titatikati handikunzwini imi hamusi mukati because handisi kukuonai. Pindai mukati, mukapinda mukati ndokuonai. Handi izvozvi ndakatotasana nedhoo handikuonei. Pindai mukati. Pindai mukati, kana mapinda mukati mouya kune tebhuru ndokwandiri ikoko. Hamupindi mumutsetse. Ngouyai pandiri chaipo chaipo chaipo. Motaura nendiripo. Social distance. Vanhu ngavasagumana sweredzanai. Pabhenji rogara kugatoda vanhu vaviri kana vatatu vega. Vaviri voga kana vatatu. Social distance. Muchipatara muvhu womwana wakamungwarisewo. Zhara yei. Moenda pazhe kana une zhara. Hello. Munhu wako watuma ndamuona. Auya. Ndotomutarira izvozvi. Auya izvozvi. Alright. Manje ndopinza hani mberi kwachoni. Right. Zvivana zviviri endazviona ngazviviri azvopinda zvimbo ndozvipinza. Timatumwa. Hanzi unotwa sei unorwara maziso? Hanzi akaita sei? Iwe hauchapindi mulanyi. Verenga mavara. Panoti kudi. Hauoni kana vara? Alright. Iwe uya pane hanzi vana vaviri ngavatumwa uya. Wanzi kudi iwe wanzi kudi. Chichogwadza. Ndikuno kwemaziso. Saka kana wakutuma kwemaziso wokutaura ndekumwe iwe uchitotaura wotagona kutaura. Uya kune awugara apa wakutoenda kuona doctor ipaka. Doctor ndoenda ndoona. Kokondo kuna doctor. Kumchapakuta ngwe. Koimi uko apinda sei zvikiti mai azvigwara ndikwenyu ipi kana kuna zvakadaro kubva 3 days tichiko apa nezvo zvimwe totora munhu yeye wabva zvikauya kane nezvo kuna zvakadaro aiwa zviti hana kupindira wapindira nokuti wasvika manje ko isu takavata pano akuudza kuti asvika izvozvi ndiani tamuona zvachisvika. Wasvika makuseni kupi hana kana isu takaita 3 days tiri pano haasi kuinda kwamunoinda ndokwatiri koko madhokota mwana uyu yakatosiyana nezvaindira uyu aiwa zvina basa munofanirwa kuti sevha toda kuinda igarai uku hazviti hazvitogoni totopindavo hande iwe hande hamupindi regai uyu akabuda mochipinda. Anda kutopedzera zvinoda kutopinza zvevangu takangomira panapa unopinda sei kubva rini tichingora pano tichingomira makabvira kare imai muya pano kana hazviti muri kutipindira hatina kupinza munhu wapinda sei aiwa mai ava uyu mwana wemuona uri kutoinda nenyaya yakatosiyana nenyaya yemwana uyu aiwa kana kuita 3 days tiri pano sei hazvigoni izvozvo ndozvetisingadi tikutopindavo ikoko kwadhokota kana avabva imochinji hazviti vofanira kutanga isu nokuti tisitatanga kusvika watopedzerwa kuti akwati kutoita watopedzerwa kubva zuro tichingova pano kusvika zuro kana hazvigoni totoindavo isu zvakaoma voda kutityisidzira nauye kuti munopindira kunoku zviri kuitika sei musadare munongwarisa sizvo hamupindiri nhau dzevanhu vari muno mukati muchiti wapindira maona zvipindira ndiani iye munhu angari mwana angari muno wapindirani watipindira isu imi muno munoitwa zvakawanda muno vamwe vanoonekwa nemaziso navananesi vamwe vanazviremba zvakasiyana siyana
Nauye mwana wenyu uyu haisi kuonekwa neni. Munotomirira chiremba kuti apedze kwaane vamwe vanhu uku ozouya. Saka ndinokwanisa kungozosevha vamwe vanhu munomu inini sanesi 5 kana 6 makangomirira chiremba. Handikwanisi kusevhai nekuti nyaya yemwana wenyu iri special. Asi zvakashata zvekana tiri mberi tiri mberi. Mai makangwarisa mopindira dzisidzenyu. Wopindira dzisidzenyu. Hazvisizvo. Zivai zvokumira mumalaini. Uya upa mubhedha apa pagara apa iwe. Uye imise apa pazvituru agogadzikwa pamubhedha. Nokuti imi matoekera. Uregere chokwadi tanonoka kukusevhai. Tinenge tine zvakawandawo zvatinenge tichiita. Asi tinoziva kuti mabva kure. Uye pamwe makauya kare. Saka ndinokumbira uregere pane izvozvo. Hamungazvinzwisisi zvemabasa edu. Ndikumbira wakadhi rako. Bye neizvozvo. Mishonga yandanyora ndiyo yamunonotenga kufamasi. Muchaibatsirwa nesi vari padyapo. Vanokuratidzai kunotengwa mishonga. Uyai ndikuratidze nesi wekutekera. Indiri nesi wemuno. Achiuya ndikuratidze nesi wekuti munonotenga. Nekwamunonotenga munotenga kureception uku. Chidamiti.